nawo ilipo ndikuti seni likola uyu ayenetsana ni mkoma wake anonzi nepera kola pana we garden sawa chinetsana nawe garden nepera kola no mkoma wake akauya kwandira kati sabu ndanetsana no muningina wangu garden first time ndakati awe tikazenya yenyi pa village iwo yeni $5 mkoma wako ni $5 uyu akabva uya akataota ano inini andibhadhare mari plus nini yangu tonotaurira kumba ndakataurira nepanapo ndoparamba bhadhara mari ndobva ati ano kana mutaura nakumba mshuvira netsoke ndobva aenda pasina mazuva chiti vanhu vataura nakumba mukoma wacho akabva uya futi waenza paipai sabhuka hapana chagadzika pai ndikati ndikoenda waenza mukauyawo kana kunzvimbo mukaona zviriitika kukati ndikwacho ini ndatova mudiki ikoko kusisina kana nzvimbo yangu ndikati na okay nyaya iripo ndekuti gaitinogaisa nyaya yacho tiri kupi tiri kunzvimbo ndokubva so ndakusimudza maoko ndobva taenda kugadheni makomiti memba yangu ndikamuti unouya ne$10 kupi kudare stenil kola takaenda kugadheni kwacho takasvika takagara mugadheni tiri mukati mokurukura nawo tichibvunza mabhuru yake stenil kola uyo anowakoma ake kuti kupa mukagadzisa sei waenza takadai but ko zviripo ndizvo zvamukagadzisa waenza hazvisi panapa uratidza kuti mukoma wadzvinyirewa saka tisati tataura nyaya iyoyo tiri mugadheni imomo stenil kola akataura kuti imimi munganditaura kuti ndingataudzana nomunhu asingazivi zvaanoita anova mukoma wake inini panapa pana nyaya yamunopedza inini yangu inotoda chief kana kuti major street ndo vangatokwanisa kupedza nyaya yangu saka nokudaro ndakabva ndati sekretary ngatibude muno nyaya itaurike uye anokwa kuda kuti aendo ndo nyaya zvakaita changamira atakazoitumirawo kuno taura tinzwe inini zviri kutaurwa zvimwe nechokwadi zvimwe ndezviri kupamhidzira chokutanga mukoma wangu akaenda kumhamba kupi kwasekuru kwasabhuku neuchira achiti ndatora gadheni ravo handiti saka vadaro vamhangara kudaro ini ndasina kuziva vanga asati vataura neni kana novedzinza kumbauko saka ndikakumbira sekuru ava vakati kudiwa $15 kuti taure nyaya iyi ndikati aiwa $15 sekuru aita se yanyanya kwasi kuti inini ndindamhangarirwa handikoni kubhadhara chii $15 ndinozobhadhara kandaita se ndaujiwaniswa aiwa mutemo wekudhara wakaita se wakachinja mumhangari anobvisa mari mumhangarirwa achibvisa chii mari ndikati zvirizo zvindasingazvizive asi senyaya yaipinda mudare ndachikukumbira asabhuku ndendogadzira nongoma wangu wokamakumba sekuru havana kupikisa ririgo rapera havana kundipikisa sevataura ita zukuru chendaita se mogadzirisana zveshuwa tikaenda tikagadzirisana kumba nevazukuru nasarura vanga varipo tagadzirisana kudaro mukoma wangu unofunga hazvinawo kumugutsa tagadzirisana nhasi vakakwira bhazi nomukadzi wavo vakauya padotito kumhangara kupolisi ririgo rapera kupolisi uko hwaitwa aiwa isisati ite nezvegadhi dzokerai kuki kuna sabhuku kana kuti kuna kansera kana kuti umhuri sezvo zvava zvaitika mukoma vakadzoka kumba vasvika kumba vakabva vaenda kuna kansera vasvika kuna kansera vavaitwa aiwa mukaonesana here semhuri kana kuti sabhuku akamboguru zvese zvava zvaitika saka mukoma wavo vaita se kubva vagara tagara kudari gore rakapera tichitorima tichishandisa muganhongwa uripo gore rino manje svondo yapera ndo pandikaona mupurisa wasabhuka auya achiti mubudiwa nofunga kwaya kuma7 akati ndambouya ndakushaya ikati ndauya mubudiwa kupi kati nenyaya yei nekuti ndamukoma tasina mbudira taita se tambotaudzana kunzira ipopo gore rapera ndikati chii skanzikamakuya muya no$10 kana tohumbiri ndikati konyaya yacho ndeyei nhai mnhingi sekuru skanzi ini nyaya handisi kuiziva ndikati orit ndozozionera kuti kumberiko kumangwani taenda kumba kwasekuru zvishuwa akatiti nyaya hatisi kuitongira baa tikuenda kupi kugadheni ndikati nyaya yacho ndeyei skanzi mukoma wanyakamhaya nokuda kugadheni ndikati aiwaka gadheni azukuru akaita se
novanin'ina nana mukoma wangu aripo ko mati masedza chii vanga varipo vacho patikapasana mugambi varipo takuonesana moona kuti mukoma vari kutaura chokwadi here kana kuti vari kupamhidzira. Ndikati aiwa zvikanzi hande tichete kugadheni. Ndikati hande tasvika kwezvo zvikanzi uno mari yedare here. Ndikati mari yedare handina. Zvikanzi une huku mbiri here. Ndikati huku mbiri handina. Akati ko ungavimbise here kuti unoiwana kupi titaure nyaya yako. Ndikati ini kuti ndikuvimbise nokuda kwenzara iyi handigoni kuita se kuvimbisa handiti. Sekuru havana chavakataura akati nyaya iyi hatite se hatiitaure muno handiti. Sekretari wavo kubva nditukana kuti auya anojairawo vatonditukana. Kati wakunditukanirei yakureba nyaya yenyu mune majekesa naika imi makashupana mukoma wenyu panyaya gadi handiti. Mukoma wenyu makashupana naye arimene arimo taida auye padhuze handika zvakanaka akazomhangana nyaya kunoku mukoma wenyu yerana kuti izvozvo ini handisiziva kuti akazomhangana nyaya izvo yakuno kwamamba kuno yakauya nani anitika muchimhangana muchiti mimi mukomana ndaedza kubeenzanisa kukusha asaza kunzwisisa sasapo right. Toraichaya baba mugaroko wakoma wacho padhuze kuku zvakanaka. Mukomana ndichiri kwauri iwo handika wataura iwo kuti takagara namukoma paukama hwedu nyaya ikadi ikapera handika ukati yakapera handiti. Asi uyo akasida kuna sabhuku achiti zvinhu zvinauniti akatanga kuenda kumapurisa iriri gore rapera ikakochipira gore rino sabhuku ati mazuva apera vakanga makuti igore rapera tazvinzwa imbotaura itinzwa pamusoro pemami inini chandikuda ndekuti chindaoingaza anogadhenera mai vake igadhenera mai vangu vakatosiya vakadaro anogadhenera mai vako zvokuti kana takadai so totonetsana zvokuti hazvisiki mboita ngakuti gadhenero ndorokasiwa inhaka kwamai vangu nemadana akundishusha mukatoiwangu hapinda mugadheni hapinda mugadheni kana kuti tasei apinde kwese toshapinda mugadheni saka shongamira tikamba tikaigwamana nouyuka tite zvakanaka ndimaaaapatambuzi kuti muri chia amai vamwe chete hati baba ndo vamwe chete baba vamwe chete amai makasiyana amai akado anogadhenerawo uye amai akasiya anogadhenerawo gadheni ndira amai vangu rikasiyana amai vangu indikuda gadhenera iri mwana amai vako iwewe ndora ari kuda uyu gadhenerawo zvakanaka kora amai vake iyi ndiripo kumba kuba asi kuini vari mumagadheni mwangu saka ada kupatanzara amai vake amai vangu anotarwasa kumuona gadheni ikaita kuti anochefu akakuona gadheni napachikaita anongoona kunezvachaizvo pamusoro aiwa vanhu ava chayaitika ndekuti ingatipedzere nguva because nyaya iri kuitika pazviri vanhu vese vadovhirichirango ava ndisabhuku ava ndivari tumukoma nemunin'ina asi vari baba vamwe chete. Nyaya yauya kuno kunyanyanyanya yaitisa kuti sabhuku vaitakure kuzoya naye kuno inyaya yekuti vari kuti ndaida kugadzirisa vaviri vanofunga mazonzo ako ava vachitaura vari kuti vakanzi nasabhuku ndinoda mari yedare kuti ndikugadzirisei. Saka nyaya yauya kuno yavari kuti vangoti visa bhuka inyaya yokuti vari kuti kumwana wavo ibhadhara mari yakati tiite se tiyananise nyaya yako iwe nomukoma wako inyaya yagona kuyananisirana kumba. Then munin'ina ndopa akati pakutanga andigone kubvisa ini ndini ndamhangarirwa sekutora kwaita. Saka ari kuti akazodzwa nasabhuku kuti no mutemo uripo pati zvino mese munobvisa pashoma kana mamhangarirwa nyaya akati mamhangarirana. Saka nyaya pairi yauya kuno ndeyekuti ndiri kumuti ndipe mari yedare ndikuyananise nomukoma wako ari kuramba. Nyaya yauya kuna Changamire manje. Chari kurambira uyu. Handiri mukuzwa mabudiro ari kuita garden takati chapasvika pakarepo kuti koma iro garden iri rakamira sei.
mira zvabuda pachena kuti magadheni aya ndeabereki venyu vanzwaka iwona amai vako vanogadheni ravo uye ana ama ake vanogadheni ravo iwo nhasi uno waana kuenda kutora gadheni amai vako ndoahosiwe iwo naenda tora gadheni raahosiwe uchisiya raamako saka ukaramba ugadziriswa nanina sabhuku nokuti iwowo waitoza kutoti iwo ukaenda ikokwe kurukuruza mabhenefiti avo kubhenefiti akuna mukomawo saka nhau yenyu imimi varume vairi imimi iri pachena kana pamunda chaivo vari baba vanobarika mainini vanoita madhunduru yavo hazvina kutanga nhasi ahosi aita madhunduru yavo uye futi ahosi ndo vakabisa mugota chii baba kuti vazenge vachinzi vana amai ana amai vochidiwe vokuzouya mushure ava vanozowanawo izvo zvezvi baba vachicheka munda wavo zvinenge zviri pachena kuti zvinhu zvavo vanozviita zvakanyatsonaka kwete kuti iwewe uenda kotora zvinhu zvokwahosi iwe uri komwana wokwaamai dini kwauku izvi zvakwaamai izvi uri kudini kutora zvako izvi apa sei vasiri kukutorera pamusoro yechangano ndikupindurei ndikubatei mukoma ava vanogadheni ravo rakapiwa nababa inini ndino rangu randikapiwa nababa tese vana vababa tino magadheni rake iroro gadheni racho iro randikushandisa rakaitwa ndiro kunosara mvura mumwe nomumwe anoendakisa mubhedha wake kana inini kuti kugadzira kwandiri kuita hakusi kureva kuti gadheni nderangu munhu anenge auya mugadheni kuvana vababa vese vanopinda mugadheni gadheni iri rakakona baba ndati nderani rakakona baba naamai pakavanjwa gadheni ini ndiro mazuva ndandiripo ini ndandiripo pakavanjwa ndinotoziva kuvatwa kugadheni amai vangu waipfamba ndau iripo vanzadzatara makorokozo kuti iweyo handisi ava vakushandisa gadheni amai vako iwe vanoshandisa gadheni amako amai vako iroro gadheni racho handisi ramai vauzi aiwa musanditi mumisi ndinokana kuteerera vano varipo vachataura zvavo iwe ndakutaurira pakafa baba vako pana vakoma vako tsvimbo yababa vako ikapiwa yani haina kupiwa mwana here kuti atsvage baba akapiwa mukoma hanzadzi yangu vapiwa vapasa mukoma vapa bamunini ndo zvazviri iwe ziva kufamba nomazwi uri kunzwaka utiona uri kutuka uri muzviruware uchasvotoka haikona pakuramba uchitaura kuri kuti nharo ngatitaure kuti zvinhu kana zvasara zviri zvaabereki zvinogoverwa nenzira iri papi iri pamurayiro wanzwaka kwete kuti iwo ungakakavadze kuti ava havasi chavo handizvo zvinotaurwa nomutemo kuno kwauya kunoku kudare uri kunzwa unofanira kuteerera zvokutaura dare kunoku kuti dare riri kuti kudii isati teerere zvako zvaunotaura toteera zvinhu zviri pamutemo kuti mutemo unoti kudii vanhu vanhu vachiwanana zvinhu zvinomira sei izvozvo ndo zvinoteerwa tatenda magadheni achivako achipfegiwa kunanachiwaridzokarekare vanodhumeni baba vake vakomana ava anozvuta mikora
achina amai vakomana ava nepera vakakora nawareni avakomana vasati varoorwa amai vavo ndova iri magadhiniwo zvisinei kuti baba vazofa vanhu vakada kubatanidza vana vakavashandisa tutu ukamaikuvamakomana vatatu ukamaikuvamakomana vatatu uyu ndokumbotiona kusati afrika mukomana uyu akashandisa nokugotwa mudzitari uyu azodzoka nokuna kuti gadheni namudiki anodzitari wacho hapo wanga akashandiswa nouyo akaona anokana kupinda mugadheni imomo uye akatora advantage yekuti uyu mukoma munhu akakura akaita kunge chirema asikagonyatsotaura ndakakura nainhepari tonyatsozivanaa kubva paudiki akakura ari munhu akaita sechirema saka vakomana vakatora advantage yekuti muchirema hagone chaana chanoziva ndakatombovaudza nyaya pavhage level ndikati guys musatora advantage yekurema kwemukomana unyanyiseii yananai mushiyanise mushande zvakaenzana pano kundikana kana mukatomukumbira ukupai makusenza imimira zvitoina advantage yakasi muchibveka mukoma waito muite chiseko sekuti chirema saka nauyo iri kuneta kuti kuvhage level kwacho sabhuka achamuteerera isu tese vachanaseko chitinge chibatsa achateerera anenge ankani kudedzwa kumi ndatoya kuno kunisingafaniri kuya kuno wanzwa zvakara murongoi ari kuti asi gadheni takatanga kutoshandiswa namai eukomana uyu pakazvarwa navangani iwo usati wako wazvinzwa tudatopikisa ikoko aiwa zvataura sekuru hazvisika ndikuti hazvisi nokuti pavana vatatu mukoma ava ndokutanga koteerani munin'ina wavo achiti koteera mukoma anondisiyira inini koteera mumukoma ari kusaukozouya inini kwete kuti isisi vana vamainini tiri vadiki twese hazvisirizo ndo zvanoda kugadzirisa chii kuna sekuru vakumashe kana zvirizo regai tichidiko tingadokesi takadokerwa tiri panapa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.